Saka imbwa dzenyu mutadza kuchengeta mumusha kuti dziende kobata newarura newarura. Chiri dzimwe. Nai. Nai tete. Ha? Nokuti ndisati ndatanga ba inini. Ndisati ndatanga ba kutekenya mukomana wangu. Ari kusimuka ari kunomira kunoku. Asi ndaona mabata mabasa enyu akuende kobata kupi? Akuenda kobata kupi? Akunobata kupi? Kuwatorwa, kuwaroora kana ukatarisa ko side. Kuwatorwa, kuwaroora. Chirudzinyi chamakuita uku? Ndikumbobvunzawo imimi. Chachipi? Hmm? Ameno. Saka chii chakuende kuwaroora? Uende zvekumba kwako. Ndizvo muda kutaura. Hamusi kunzwa zvandikutaura. Saka muda kuzvinzwa? Muda kuzviona? Muda kuzviona? Sure. Muda kuzviona? Ha? Alright. Aizi mhosva. Mungagara henyu mukati mematare asi pamagara kudai so ndaona paine hondo dziri kusimuka dzichinosunga kudai so dzichinotenderera muroora dzanotenderera muroora dzotenderera muroora rutatu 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 dzoita sedzinokana kuda kuputika kuti dziite sei dzitaure asi dzanokana kuti dziputika kuti dzitaure mukati memusha asi paita dambudziko rekuti hwamanyika asi manyika haadi chokwadiba mava manyika haadi chinyi chokwadiba asi ndiri kunzi nemukomana wangu uyu paita hondo dziri kusimuka kubva mukati memusha dzakunobata kupi kumuroora ndizvo paita matare kumuroora munondirambira tezvara munondirambira ah, mwanakomana munondirambira mwanasikana unondirambira Iwe wasuziva saka wauyirei padare kana usina chauruziva? Uyu ndiani wako? Paul. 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 Paul ari mashure. Wenyimi. Paul anenge mwana. Watakaira nyamudzurura kwadoka sunga mutatu 1 2 1 2 watakaira sunga mhururutende kobo tasunga dare wakomana tachema mhururutende chii chingabate nokunetsa ah, mumusha menyu maita kupumana asi maita kupumhana kudai ndaona matendekana nekurongedza asi ndadzi usati waenda kure maningi ba chimbotina zviri kunetsa apa asi pane gakawa nenharo adzo dziri pamberi asi ndangonzika chivhura kuti aiwaka budai pachena nguva yadini yakwana Ndirega kupedza nguva. Otakaira tione hombarume. Titakaira tione nyamudzurura. Tunga mutatu. Orere toni. Kwadi. Otakaira chokwadi. Tamirira chokwadi. Ai. Nyangwe pane minamato. Nyangwe pane matare. Uya zvakadaro Tony. Uya, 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 uya. Raira hondo tonde 12. Nguva inokwana hondo nematare. Nguva inokwana hondo nematare. Nguva inokwana hondo nematare. Nguva inokwana hondo nematare. Mama tikurukure. Uya, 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 uya. Makajaira sis, makajaira kudya nevanhu vanzo makajaira, makajaidzwa, mazvinzwa. Mwana mzukuru mubwida adyiwi, mazvinzwa. Mzukuru kumalawi adyiwi, mazvinzwa. Makajaira, makachata zvisikadyiwi. Ndakura mwana wangu. Ndikabura mzukuru wangu azvidyi, mazvinzwa. Makabata nekuva kusikabatwi, mazvinzwa, mazvinzwa. Sahwira agora da kurangana iwe ndiwe ani iwe iwe ndiwe ani uri sekuru wake sekuru uri sekuru wemukadzi sekuru wemwana iyeye hondo yako ndeye Mwana wangu mzukuru wangu ichi mzukuru wangu chaka chine mimba chichi chaka chine mimba chakapiwa mvura ichi ndinoti ibvise aibvise mimba nekuuraya da kuti upiwa mvura kuuraya kutouraya yese icho chichi nechimwana chacho nechimwe baba chacho chacho chinosumudza musoro china basa rese ichocho chinoda kusumudza mwena mberi china basa rese icho chichi mudhara icho chakachichifa wakapiwe wakapiwa mvura mutumbi uyu wakapiwa mvura nani chitete chacho chinongati makumbe makumbe Mvura yakapiwa mimba yacho yakabva here? Haina, vatokotokotaya kubuda ropa kubuda ropa ndati handidi muzukuru wangu anoitwa izvozvo inini. Ndi muzukuru akula Malawi haitwi izvozvo muzukuru weMalawi abatwa nezvikabatiwi kwedu kunzi rakagadzira isu hatiitwi zvine basa rese isu hatitse. Right. Saka maita gakava ratsura hondo. Yamuka kuti mupinde kwaMambo Mutasa muchiitirana gakava rezvinhu dzvenedzvo zvekuti nepano ndapasa madzi kumuroora. Tete, iyo iri kubwera iyo. Mwakaita sei? Hapana. Saka kundomuka pachena kundoti wakandipa mvura. Ehe, handina. kumupa. Oh. Eh. Kubva kundotanga basi kundotanga. Eh, eh, handina kumupa chinhu. Imimi munogara kupi? Ini ndino tinogara padhuze nepadhuze nehanzvadzi yangu. Kuhobhozo. Oh. Eh. Kora handisi kuramba ba. Ko madaiza yauya kuchimukira makusaiseni uchakumba uda kuonei kuti afa here? Ungasika makusaiseni here kumba ungasingamukira here iwe? Ndakagara ndinouya kumba kwehanzvadzi yangu. Makusaiseni mafakura kuchuya kwaona ungoda kuonei? Ehe. Oh, beji beji. Ndakagara ndinouya. Kana uchida beji, kana uchida beji, uya ti beji, uya uchida beji. Oh, beja. Kana uchida beji. Uya beja, all right. Ndina ndakapa mvura ndinyepera. All right. Kati beji kana. Ehe, handina. Mazuva mangani kwa beji beji. Handina kukupa mvura. Kachida mazuva Ndati handina. Bvuri ripa uri ndera iwe. Ndati Bvuri ripa uri ndera. Inini ndimi ndinyepera pa mvura mvura kuti ndaikupa mvura mai ako aripo amwene ako aripo ndaikupa mvura handizvizi kupa mvura handina handina Handina. Ngatingateva bheji bheji apa. Handina oh. Uya teve bheji uya teve bheji bheji. Handina. Mazuva mangani? Ndati handina. Ndatanga kora. Pamusoro iyi. Ndatanga usandiona. Handina. Pamusoro iyi. Ndozvandiri kuda izvo. All right, ngati ngati. Pamusoro iyi. Ndondinyepera. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Handiti mauyawo padare revamwe? Ehe. Mauya koonererwa koti tikuonererei? Hationererei. Muda kuti tikuonererei? Ehe. Bvai apa muri varoyi. Hamuyi kotivhundutsira neuroyi hwenyu pamberi pebuwa Ah, hatidi. inini handizvi. Kana muchinetsana inzwa sahwira. Kana muchishupana kumba kwenyu hamuyi koonererwa pamberi pedu. Aa, aa. Kana wakagara padare rangu handire kuti unotishichidzira ba. Ah, Kwete. Handisi muchishidzira, ndiri kutaura zvandiri. Itai hunhu netsika Handizvizivi. uchiremekedza wamwe. Handisini ndikubudirwa ini. Ah, ah, inini handizvizivi. Uri padare rani? Handida zvacho zvisina handizvizivi. Uri padare rani? Renyu. Manje wakasvipa chena. Enda kwaunoda. Buda mendi. Amba iyi kuti kuine kwekuenda. Endai ndakuudza kuti makasvipa. Endai. Handimba izvo handi izvo. Chibvai pajira rangu endai. Wakasvipa. Ewo izvo Endai. asi handizvizivi. Eh, chiendai. Handizvizivi. Ndapedza nemi. Handizvizivi. Ehe handizvizivi ndozviziva. Iwe, iwe sahwira. Handizvizivi kuti nyora dzacho dziri pai. Naiwe sawira. Papi. Pamusoro iyi. Papi. Pamusoro Nyora iyi. dziri papi. Iwe chinyara. Uye mutatuvhure nyora dzacho mudzivhure. Pamusoro iyi. Iwe chisunungura mwana wewari. Kana muchiuya kumatare ka handi kwekuti ti tionererwa neba. Tinoda kubatsirana. Asi mukaita kunge munozvigona hapana kana chamunofa makagonaba. Handizvoba. Mukauya makapurana kuti aiwa tinoda kuti wawo ndione. Hativhunduki izviba. Taneta nazvo. Zvitori zvitete tine waitoita masaramusi waipfuta moto masikati asi kunani hauna basa nazvo kunani iwe unombozoti akagara mumatare angu here iwe uri kumboziva here kuti wakagara pamatare uri kumboziva here kuti wakagara pamatare angu zvamunoitirana mega mega kumba kwenyu handisinini wanzwa asi ukakumbira kuti ndikuratidze unhu hwangu ndinokuratidza itori dambudziko rapinda mumba menyu ramunotofanira kubatsirwa muri kupumhana nekunetsana mega mega kumba kwenyu iwe wotoonererwa kuti afanike kuti tihle iwe iwe kana uchitonga unotonga kumba kwenyu autongi pamachira angu padare rangu andiwo akandiburitsa kana kundikwera kana sendi rekuti undikwera hausi iwe baiwe saka uri kuonererwa chiiwe ndiwo wauya nedambudziko muri kupumhana muri kunetsana wauya nedambudziko uda kuti ubatsirwe baba ako hanzvadzi dzako dzakanyarara iwe ukati kangana kananga unoshamisira nei unei Ng'ombe chaidzo hauna, mbuzi hapana, chiya chokushamisira nacho chii orit nenhamo iyi mukadzi uya mwana mukadzi uya hanzvadzi yako saka uri kuvhaira nechii buwa rese rakati ngunda ngunda wetse wane misha yawesa uchionererwa yaya mazondiona wabuda nei munotanga dzamusingagoni kudzima panapa ah. Inini handisi kukumanikidza kuti bvuma chausingazivi asi ukada onerwa padare panguka ndinokuchipisa. Aiwa chipisai. Alright. Handiti uyu ndiani wako? Ihanzvadzi. Ari kuti handina zvandinoziva ka? Handiti ndizvo? Tiri kutenda kuti hapana chamunoziva. Ndizvo ka izvi? Hawana chavanoziva ka? Inini ndakumbotumawo zvandinotuma. Handizvo ba? Tawirirana ka? Taramba anozoti achiremba une utsinye. Handina utsinye ba. Tada kutsvaga nhubu pakati pawo uku uku tikuda nhubu. Handizvo ba? Iri kuita utsotsina abhuzu. Ndiyo takuita sei? Panyangala here? Hapana chashata ba. Uedza kugadzirisa kuti zvifambe zvakanaka. Eza mukomana. Chisimuka itoni. Motekaira kwanzi bhechu. Awo akagara pajira renyu mawabva wachipopota wachipika mhiko wakagara wati bhechu. Itani zvamakaita kune waya waya wakatsika munhu wachika munhu mudhemu nhasi vanhu waikuboka maoko zvamakaita pahonde valley nyika yese iri kutinhira nyamutsi vanhu wabonera chahoyi hoyi nyamutsi uno pane ari kupikawo mhiko uyu mukadzi ari pano bambo uyu ari pano bambo uyu ari pano wakadzi wenango ari pano kabvisi da kudziwa chokwadi kuti zviri kutaurwa wada pasana madzishuwa here wakaitirana bhechu here uyo anoti handizvizivi asi ari kupopota dakara mumachira anhu kuti hapana naimwepo hapana. Maona bzamunondiita muri wang'ono saka basa iro chisimukai nawo kubva izvozvi kuenda kumisha yavo mese kumvura kuhuni kutsime kuchipitari kuzvikoro nekuapwere saka chokwadi chabuda pachena yaunza chokwadi budai tutu ikoko hoi hoi kumbako ndiwo watanga simukai mende.